Pamusoro regai nditende Mwari nekuda kwemukana wavatipa kuti tinzwe shoko ravo muupenyu hwedu muchiitiko chinorwadza chakadai, but nguva dzese anoramba ari Mwari naye. Tinotenda zvikuru. Tadaverenge shoko raMwari kubva kubhuku yaMatthew 27. Toshandisa Bible rechirungu, I will explain. Matthew 27 verse 45. Now from the sixth hour there was darkness all over the land until the ninth hour. And about the ninth hour, Jesus cried out with a loud voice, saying, "Eli, Eli, lama sabachthani?" That is to say, "My God, my God, why have you forsaken me?" Mwari wakudzwe. Ndinamata. Baba, tinokutendai panzvimbo ino. Taurai kuupenyu hwedu, mutinyaradze naMweya Mutsvene wenyu, mutisimbise uye nekutigonesa neshoko renyu, muzita raJesu, amen. Nyaya ndaverenga pano, incident yakaitika Jesu ari pamuchinjikwa, ari pacross. Ndo zvaakainga zvekudeura ropa pamuchinjikwa kuti vanhu vapone, but the process was so painful, zvairwadza. Huriwo urongwa hwaMwari kuti auye panyika afire vanhu, asi nzira yacho yanga ine marwadzo. So chinhu chinonzi marwadzo, regai ndidzoke nemi kuna Genesis chapter 3 15. Mwari vachitaura nemukadzi vanoti, "Ndichawedzera marwadzo pakupona." I will increase pain in childbearing. Kureva kuti kune marwadzo agara ariko, whether munhu ari right kana kuti asiri right, zvingori designed by God. Izwi rekuti "ndichawedzera marwadzo" rinongoreva kuti marwadzo anga agara aripo pamukadzi, asi paakatadzira Mwari, Mwari vakati, "I will increase," not introduce, which means pain was already introduced before sin. Saka Mwari ndokubva "vandichawedzera marwadzo," noti agara aripo. Saka zvinorwadza muupenyu zviriko, whether rich or poor, educated or not, intelligent or not, marwadzo mulife ariko. And the worst part of it, rufu. Nhau yerufu inoitika kumazera ese, nyangwe tine mazera sevanhu anonyanyotibata kuti why, nekuda kwekuti even ane 100 years, unonzwa vanhu kana ari birthday vachiti, "We wish you many more." Kana akatosvika 100, pana ndakaona paFacebook nane 116 mwe mutungamiriri, so vanhu vaifara vakatoti, "Wish you many more," pa106. Saka chido chedu kuda upenyu kusvika mheno kwaunozosvika. So Mwari zvavakaita manje, purogiramu iyoyo vanoiziva kuti toida zvekudaro yeupenyu uyu, ndokubva varonga purogiramu yeupenyu husingaperi muna Kristu. Hunopera unogona kuhuwana usiri muna Kristu, wangosikwawo naMwari, nokuti munhu wese ari panyika munhu waMwari, asi vakatengwa neropa raKristu ndo vana vaMwari. Ndo mutsauko chete. Wese ari pano munhu waMwari, asi vanotenda muvhangeri raKristu vakaponeswa ndo vana vaMwari. Saka vana nevanhu maclass 2 evanhu akatosiyana, zvekuti kana munhu achidhila nevanhu uye achidhila nevana vake, zvinhu zvakasiyana. Haisiriyo nyaya, but ndinondidzoke kuti upenyu husingaperi, purogiramu iyoyo iriko. Kana munhu agamuchira Jesu Kristu, agamuchira eternal life. So hunopera hunorwadza nekuda kwekuti takadhizainwa matiri isusu kuda ihwo hwacho. Even wachembera sei, unenge uchida kuramba uchingopusha, uchingoenda. Upenyu hunonakidza, hwakanaka. Sa reality iripo manje yedeath iyi ndeyekuti inoitika pamazera ese chero. Zvichida vanhu vanogona kuti, ah, nokuti panotaurwa ka pakafa munhu, dai vakamhanya nenzira iyi, apa vakati nonokei. Nevanokasika vanofa vachitokasika. Chiremba chai anofa, n'anga inofa. Izvezvi so hakusati kwane chechi inotiza rufu zvekuti ungatoti, "Ah, ndofunga yasiri," asi dai mapinda uko kunofiwa. Bhaibheri ratiri kuverengayo, vadzidzi vaJesu vese vane mukurumbira nemaprofita akaita seya vakafa, including Razaro akamutswa naJesu, akazofa futi. Hainzvengeke. Kana ukamutswa, unenge uchizomita second time yako yekuzofa futi. Why? Because shoko murau uriko, chakaberekwa chinofa. But panguva ndo patine problem sevanhu. But iye Mwari mukuziva kwake nawo akati, "Ndichakupai Mweya Mutsvene anova munyaradzi." Kureva kuti tinogona kunyaradzana sevanhu, but hazvisvike panonzwa kuti munhu afirwa wacho anzwe kuti zvaright. 2014 I lost my son. Ndatotanga kuparidza mastreets, so I had this in mind kuti kana vana vezvifei vachitokura vachichembera, kwenini pastor sei ndaviga wangu? Hakuna akagona nipa mhinduro yacho yandakanzwa kuti ndo mhinduro kai. Kana vaingouya vaingoti zvinowanikwa, upenyu inguva. Wobva wati inguva yerudzi inokwana yari mudiki. Ko yekuti inguva ka ukataura kuna ati kure inguva yacho ndingainzwi kuti aiwa tata tifambei. So eh, unoshaya the right answer. Saka zvichikuda iye mweya mutsvene anova munyaradzi. Vanhu naana sahwira tinotraya nemagame patokwanisa but eh, nyaya yerufu ireality kumunhu afirwa kudarika vaungana. Hayi pavakauya kudomboshawa takanoitira kudomboshawa burial. Hama shamwari nehama zvakauya usakana vanhu vachiri vakaungana so inoita ngefunction. Mazosara mega mani isu kumusha tinovigira payadhika. Vanhu vaenda ukatenderera kuseri kuemba woona gonyo sounoti ah, zvakaitika. Unotanga kuchema panyowani pasina anokubata. Waine chedu marwadzo eh, hakuna angagamuchire kuti ah, no it's okay. It's okay inotaurwa pavanhu mumwoyo mako inenge isingadaro. Why ireality yawasangana nayo inorema kudaro. So panapa Jesu yaakainga ndeyekuenda pamuchinjikwa. But muchinjikwa wacho wasvika pawarwadza zvekuti ari kuita mubvunzo. Iye akambopinda mumeeting yekuti ndiri kuenda panyika kunofira vanhu baba. Meeting yapera yapasa ndokubva auya panyika. Apa muchinjikwa akuita mubvunzo munhu akabuda mumeeting kuti mandisiirei. Kanguva kekunzwa kuti Mwari vandisiya kariko. Iwe uri wokwaMwari futi. Iye aitoti ini nababa tiri vamwe handiite zvandisina kuona baba vachiita, baba vanondinzwa. But anosvika paanoti mandisiirei. A moment yekuti inokusiya uri paposition yemunhu, Mwari wobva ava Mwari. Unoziva here nyangwe munhu akashumira akaprofita akadii, nyaya ndeyekuti munhu pane difference yake naMwari pane gap nelevel yeumwari isingasvikike nemunhu nekuda kwokuti kana uri wakapfeka nyama uri munhu pane paunogumira une mibvunzo yekuti haukwanisi kuwana ansa kana uchibvunza vane nyama sewe nekuda kwokuti iye mweya ndiye ungaziva saka jesu paanoti mwari wangu mwari wangu mandisirei that's a question iri kumubata kuti ndinoda explanation ndokuti aitoda mhinduro aya hakusi kungotaura chete kana answer aitoida and guess what there was no answer harina kurekodha kuti baba vakazotaura kuti ada kusiya nekuti wazodai wazodai hakuna yakasara iri mubvunzo ende munhu achitofa mulife yedu sevanhu tine mibvunzo yekuti hakuna munhu ane mhinduro nayo ukaona wabvunza zvinogonekwa kupindurwa nevanhu zviri murhe mudiki kune zvekuti vanhu chaivo vanosvika pavanoti a ah, iyi haite anoona nyangwe ukarwara ana chiremba vari so professional vanogona basa ravo but basa rachiremba rakareruka pakudai munhu akafa chiremba hatorerwe tsamba yekurapa zvinonzi mwari vaita kuda kwavo kukundikana kwake sachiremba but akapiwa advantage yekunzi ayoka munhu anofa saka basa ravo rakareruka mani nekuti kana akakundikana zvinogamuchirika aiwa inguva ko unyanzvi hwese unati takasvika patakazvigutsikana sevanhu kuti unyanzvi hwedu haudarike kana mwari vataura chinhu kungwara kugona zvese zvatingaita zvinongotisiya tiri palevhu yekungova vanhu pane akambouya kwandiri zvanzi amufundisi ndine chiroto changu so ndidudzire hope dzangu ndikati ino ndiri kutorotawo dzangu nditotsvaga nemududzi zvanzi aiwa but munoparidza ka handina kudanirwa izvozvo ndakadai kuchechi kwaya vafundisi vaprofita vava so professional nyaya dzausina kudanirwa dzausina kutenderwa namwari kudhila nadzo ko ukanyarara unobvira why nekuda kwekuti tine vanhu vatiri kukuvadza in the name yekuti kuti tirambe tichiremekedzwa but tichida kuadresa nyaya yausingakwanisi chiremba wemaziso kana akashaya maclients mwedziwo ukaenda wakakuvara gumbo hatitoriwo madhokota rega tibate bate anokurifeya kuna chiremba wemaziso they are so professional but ukazouya kuchechi nekuda kwekuti handidi kuti ubude yedu ndotraya ende ndobva ndakukuvadza ende ndapedza kukuvadza nekuti ndobva ndakuti iwo hauna kutenda idhemenji iriko kuchechi dai mwari atibatsira mubvunzo uri pacalvary hauna mhinduro panoita mubvunzo yakawanda yekuti haipindurike sevanhu nezvipo zvatiinazvo sevaprofita semaapostles unosvika paunonzwa kuti aiwa ndakadanwa handisiri ini akazvidana but kune higher authority pamusoro ane mhinduro nezvese ndiye mwari mwari wangu mwari wangu mandisiire process inorwadza asi ndiyo here nyaya yaakainga inorwadza kudai iriko ndo yaakainga hama dzangu panyika rufu ruriko. Mabhishopu anofa, n'anga dzinofa. Usazonyeperonza ah, ukapinda kwedu so, ah, kunozodai so. Ikoko kune vanhu vanotofa. Naiye akutokuti ukapinda kwedu achafa. Inguva. Kana ukanoprofita kuti ndiri kuona gomba mudzoti rako futi riripo pamberi apa. Why but tiri same team tinofa. Ndingasariona but kuziva kuti ririko ndozviziva. Nokuti hazvijambike mushoko chakaberekwa. But pane nyaya pazera manje kuti sei yatorwa nenguva iyi nokuti pfungwa yedu takazvipurogirama and unosarerona kuti ah, asi dai anga arwara dai zvaa zviri nani tine vanhu vanosvika pakuti ufanira kurerutsa manje kuti asi dai akarwara accident aizoita asi dai akadai dai vakamhanya kuna chiremba uyu uyu ishasha uyu Every good hospital ine mochari. Whether hospital yekulocation kana kumavenues pane panopota vachiendeswa vanhu kusero zvaramba. Vamwe vanofa vachinoenda kunorapwa kunze vari mundege, mumwe ofa ari mubhara achipushwa kuenda kuchipatara. Vafa inguva. Uchenjeri hwemunhu haugoni kukonesa zvinhu zvakatarwa nemwaka nenguva yaMwari. So muzvese izvozvo anoramba ari Mwari. Why? Nokuti nyasha dzekuti iwe urarame uri mupenyu uchinzwa vhangeri inyasha dzakakura. Nokuti izwa kana takaunganira mudiki afa, chakakuchengetewo uri mudiki chii? Ndiye. Izvezvi uchichema kuti ah, dai Mwari andirangarira, iwo upenyu kurangarirwa kuzhinji hazvibhadharike ufunge. Hakuna kwaunogona kuti mari yangu ini kuchovha 5 years hazvigoneke. So upenyu hwatiinawo ndo nyasha dzaMwari. Asi hama dzangu hune marwadzo arimo. Oza munhu akaudzwa one side rechinhu when the other side happens anobrekeka zvakanyanya nokuti anga asina kunge azviudzwa. Ufunge kunofiwa. Mufunge hama dzangu, tinofa. Tine nyaya dzatisina mhinduro nadzo, inongova mubvunzo chete kuti but sei zvaitika kwandiri? Neari panext door afirwa anongotiwo sei zvaitika kwandiri? Ufunge zvinoitika kwatiri nokuti tiri vanhu. But pane package yeeternal life. And ndakati despite kuti kuti kune kune blessing yeeternal life kumberi. Iyo yekungotenda Mwari akakupa upenyu nekukusika yanga yakaipei. Amen. Pasina kunzi tsano munozoitirwa zvakati. Ko iye kuti akakusika akakupa upenyu yakaipei kungomutendawo saMwari. Unotonotonyengetedzwa kwazvo. Katinamatei kada anotokupa upenyu akakura anokuchengeta izvezvi Mwari anokupa utano hwese 2008 wanga uriko pakafa vazhinji necovid haisi nyaya yehygiene yakakuchengeta kune vanga vari smart vakatofa vari smart kudaro hama dzangu zvikakuwira kuchenjera nekurongeka hakushandi ende wese anonzwisisa chinonzi nyasha haagone kudadira munhu haana waanonongedzera kuti havana zvavanoziva nokuti mukuziva kwako kwese nyasha dzikashaika hatina kwatinoenda ndawadzatara nehama dzangu kumachechi kuti unoziva kunge nyaya yewanano so wanano pachayo ndo pane nyasha dzese manje chinonzi marriage chine nyasha dzakakura waisi tinofamba ukafamba manheru chaya une imwe timu yaunoona yakamira muroad Dai zvaitenderwa kuti unoenda netochi umbovheneka fesi unyatsoona kuti panze apa pane munhu mutsvinu haasi mumba pakashaikwa nyasha akangowana fesi chete ah, ko iriyazi kai ah, chienda unotarisa kumba uchanotsanura kutaura shuwa kumba ni panze unoti panze pefana kunge kuri kumba kumba kuri panze vanozoti nyasha madzikashaikwa wepanze ah, wemumba anoita wepanze ah, ndofunga kwandinzwa ndatopedza uchenjeri hwemunhu une paunogumira munhu akashaiwa mwari hama dzangu nyaya dzinorwadza muupenyu dziriko dzinokuwana uri namwari here kana kuti uri wega ndopane imwe nyaya nokuti kuitika zvichatoitika but zvikaitika wakamira muna kristu ndiye ana mweya mutsvene munyaradzi nokuti gembe revanhu rekunyaradzana nemaideas atinopanana ndinoti pane dzimwe nguva rufu chero runokonzera kuti vanhu vatozovengana pakubuda dzimwe nyaya ndo vakanonoka kudai ndo vasina kuzomira nesu ndo vasina kuzodai Vakamirwa nawo mumasituations awo vakasvika pavakafirwa futi. Waunonongedzera kuti atiregerera ah, kana dai anga akamira inotaurwa naJehovha mukuitika kwezvinhu muupenyu kana yakwana, ndo panosara panoti munhu nepanoti Mwari. Munhu anosara aine mubvunzo waari kuti, ko Mwari wangu, Mwari wangu, mandisiirei? Hamuna kurekodwa mhinduro yacho. So maquestions ari muvanhu akawanda asina mhinduro anoagona ndiMwari, kwete bishop. With all respect nezvigaro zvati tinazvo sevafundisi sekudii, takasiya gap rekuti Mwari ndiMwari. Tine patinogona nepatinogumira, asi pane panoda Mwari uye pano panoda munhu. Iwewe sedunga munhu kuva neukama hwacho naMwari, haukavhirwe naprofeti vako. Guys vedu vanotinamatira, reganimbokuudza imwe reality. Vakati vanokunamatira, ndo zvavakareva, kwete kuti ndo zvavairevesa. Pavakareva ishuwa, vakakuudza tokunamatirai, but pakurevesa vane dzavo dzinotodawo kuti vanamatirewo, nokuti vanhu kahadzisingirozi. Tiri mabhishopu kudai, so dzimba kwedu dze dzichitonetsawo. Saka paunouya nenyaya yako, ndinototeerera ka, ndinototsaya, ndichitotaura unewe, ndovadati ndichakunamatira. Kureva kwete kurevesa. Chaakudiwa sedunga munhu, gona kupfugama unamate kuna Mwari. Yedu iri powerful. Bishop wedu anozodai. Munoziva kuti Jesu yei muGetsimani akaparidza vhangeri 1 ka 3 kuvadzidzi vake, aenda kwavari achiti, "Mukai munamate, mukai munamate, mukai munamate." Akadii kuti, "Kana ndiripo, munhu ngaarare"? Mudhara aripo, unofirei neprayer muna Jesu wacho? Rarai uko, mudhara aripo. But Jesu chaiye akaenda kuvanhu akati, "Varume, yekunyengetera yakuda dunga munhu panapa." Wai? Nokuti pane hondo dziri kuuya dzaakuda kuti munhu apfugame atsvake Mwari. Saka vanhu vaiswera vakatorara. Saka una pakauya hondo paida kubatwa Jesu, haasi Jesu akatiza, vadzidzi ndo vakatiza. Unotiza dzisiri dzako nokuti haugari mumunamato wacho. Ari kudiwa is ready to go pacross, atoti, "Baba, kana zvichibvira kwamuri, ndiri ready, ndiri mwana wenyu, ndakainga nyaya iyi." Kureva kuti nekuti wapinda mumunamato unosimbiswa nababa. But heino process yacho pamuchinjikwa manje inorema zvokuti panoita mubvunzo wekuti, "Mwari wangu, Mwari wangu, mandisire?" Handina kunzwa answer. Saka ndo gap riripo. Panofanira kusara gap munhu naMwari. Saka toona zvimwe zvaunovinga nazvo kuti ndinganozodai, achandiitira zvakati, bishop wangu anodai, profeti vanodai, uchigere kuziva munhu waMwari haasi Mwari wemunhu. Mwari wemunhu ndiye ane nyaya. "Mwari wangu, Mwari wangu, mandisire?" Mwana waMwari uyu ari musituation ine zvipikiri, ari kubleeda ropa, atarisana nerufu. Rufu rinokupa mamwe mafungiro. Iyi ndaifudza ndakasimba pandaiparidza kunhamo dzevamwe, svika taakunoviga wangu. Ha, unozarati panhamo kana yakwauri yaa yako, une reality inodarika wakokwa kune imwe nhamo. Hey, kune imwe nhamo taitomira pareni rechikafu tochiedza kuti sauti ishoma, unenge uchitoda katest kati nani panhamo ipapo. Kana yaa yako hapadyike, unoguta isituation yakuwira. Asi ukashayiwa Mwari manje, you become worse than to be strong, because question one yandakaita pandakati, sei vana vezvifeyo vanotokura tichiona vachito, ini mufundisi ndaviga wangu, ndichamira ndichiparidza, ndichaparidza kuti kudii? Right, ko vanhu kana vachiuya nevana vavo ndichivanamatira, ini ndakaviga wangu, munamato wacho Mwari angaunzwere? Because yangu situation yaramba. When my son passed away muKwadzana 3 umu, ah, ndakamisa pamubhedha, tikaspenda almost one hour tichinamata. Hapana miracle yakaitika. Madhamu ukamutakura motikari, tikadhiraivha kuenda kuDomboshava, because mune muri vadiki mesosa, ndokutofa kwacho. Taiti hamene zviri kuitika, tida unonzwa naana muchemberi kumusha. Tikasvika mwana atooma, atatonhora. Mibvunzo yaiuya mumusoro manje, saka richaparidzika here kuti Mwari akanaka? Ndine nyaya ndaviga mumba mangu, ko vachandiona vachatiwo kudii? Nokuti kune vanhu vasati vamature vanofungidzira kuti zvakaipa hazviitike kuvanhu vari right. Vanotojaja kuti kuona zvadai so ane dzaakatamba. Bvunza nyangwe shamwari dzaJobhu muBhaibheri. Jobhu asina yaakatamba, Mwari vachitomupupurira kuti kune muranda wangu Jobhu. Shamwari padzakaenda Dzakati bamunini mukasabuda pachena nyaya dzamakaita maronda ese haangoitwa nevatsvena. Ndopandakadiscover kuti bad things, they also happen to good people. Amen. Don't quickly judge. Usamanye kuvanhu zvamuwira because akazodai, zvamuwira akazodai. Zvinotiwira muupenyu zvinosiyana siyana ende zviine zvikonzero zvakasiyana siyana. Mwari une chikonzero chiri beyond our own understanding sevatendera zvakadai kuitika nemarwadziro azvinoita. So there will come people, vanhu vanouya neadvice nekutaura kwavo kuti adai ah, makadai, dai makafamba nekuku, dai makadai. Ufunge mapeto ezvese, rufu ireality yelife. Nyangwe at a certain stage nemamwe situations achirema kuti pamuchinjikwa ropa nezvipikiri zvipikiri zvakabaya, achiita yaakatumwa nababa, anoitawo mubvunzo kuti mandisiyirei? Why? Because zvinorwadza. Saka pane gepi rinonzi remunhu negepira chinoita kuti arambe achinamatwa akasiyana nesu. Tikafanana naye atomufesi wangu anamatike. Chinoita kuti timunamate Mwari ari paremu yake saMwari yaanoda kuremekedzwa, yaane masecrets ake ekuti vanhu vane pavanogumira voita mubvunzo yavanoziva kuti asi dai aMwari adzika ndiyaipindura nyaya iyi. Sautenani handigoni kutraya kupindura zvandisingazive nekuda kwokuti ndine chigaro samufundisi. I will never do that. Kana Mwari vasina kurivhila kuti ndichitaura ichocho, handina puresha nacho. Why? Because unozotaura nepasiripo ukatokuvadza vanhu. Anoziva shoko rinofanira kubva kumusoro, but kumusoro rikasabva rinogona kubva mumusoro, rinotobva mumusoro. Funga ndiri kumusoro ko ndiri munhu kani ndofunga. But kana iri nhau yechinhu chebasa rashe, iyi Mweya Mutsvene ndiye anofanira kuita take off. So regai tiedze ndichidai. So mune question muBible yatina kuwana answer, yaibvunzwa naJesu achiti, "Mwari wangu, Mwari wangu, mandisiyirei?" Aibvunza ari pai? Pamuchinjikwa, ropa richiyerera, aritarisana nerufu, ari mwana waMwari. Saka kana mwana wangu akazonzi afa, kana waMwari akafa, pakaita mibvunzo, but akaramba ari Mwari. In all things we need to give thanks unto the Lord. Nemisodzi imomo tichichema, ngaaramba ari Mwari muupenyu hwedu. Hatisi kuzobva pakunamata kana zvikadii, nekuda kwekuti upenyu ndiye, rufu ndiye, kurarama ndiye, tinoramba tichingonamata Mwari. Hama dzangu, Mwari vakuitirei nyasha, Mwari vakuropafadzei. Ngaidzorere nguva.